Damira pamberi pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese zvando zvechokwadi. Zvataura ndezvechokwadi. Kenya masharaswa nemosha. Chai, ikanyika njaraswa nemosha. Mwara tibatsira wangu. Mwara wendatsira wangu. Pamusoro dare rese Changamire mambo. Dare wese. Zita rangu ndoitwa Hebert Mutsekwa. Ndauya nenyaya yemunda uri kunetsa kumba kwedu. Takaitawo zvatakaita zvokunge takatengeserana munda nemuzukuru wangu. Zvino patakatengeserana munda apa takazonge takutadza kuwirirana mushure mekunge munda wanzi nana baba ngewedu, iwe uri mwana hautengese munda. Saka itaku kuti mudzorerane mare nevanhu wako wawakatengeserana nawo munda. Zvino takazonge taenda kwaShe Muponda, nyaya kwa Muponda kwedu ibva yatongwa. Zvikanzi wawakatengesera munda ndivo vacharamba vane munda. Zvibva zvazodzi futi aiwa uyai ndikugadzirisei kechi2, nyaya yenyu handina kuitonga zvakanaka. Ichibva tadzoka. Saka patakazodzoka kechi2 apa ndipo tatatombotaura navo vakati aiwa nyaya yenyu ndichidzokai ndikugadzirisei kuitira kuti ava varege kuramba vachiuya kumunda kwenyu vachiisa mapuwa avari kuisa. Zvadaro iwewewo tokubvunza kuti mari unoiwana rini udzosere vanhu ava mari yavo. Zveshuwa takazoenda kwaIshe kuya kechi2. Zvikanzi naIshe unokwanisa kuwana mari zvarini. Ndikati after 3 months ndenge ndaiwana. Saka takanga tatonyorerana kuti 1 January. Zvino apa chakunetsa ndechekuti ava tatakatengeserana nawo munda vakangoramba vachipiwa authority yekunzi rambai muchiisa waya, kana muchida kungorima munongorima. Saka ndo patakazonge tanzi kana zvakadaro nyaya iyi haiiti nana baba kuti vasarambe vachingorima nekuisa waya. Pa3 months wakaisa waya inozotatanurwa nani ivo vatoisa waya. Patakazoita kuti nyaya yangu iwe kunuko kwamama. Iwe ndo wakatengesa munda? 2014 ndo pazvakatoitika. Apa ndo wamangara kuno? Mati? Ndo wamangara kuno kudari kuno? Akatengesa munda ndiani? Ndini mama. Wakatengesa munda, unoziva kuti mhosva iri kutengesa munda? Ndizvo ndakaudzwa nababa pandakati ndazviita. Zvikanzi zvawaita hazviitwe ende hapana pamanyorerana nevanhu wako ende munda hauyo wachaseta kutemerawo kana pako. Vanin'ina wako havasati vane kana pakuti apa iwe kuti ava varimi. Ava vakatanga vachikumbira pekurima nzungu. Varimi vachikumbira pekurima nzungu paya. Vachingorima zvekuti vakumbira gore rino next year inini vabereki vakashaya ndinda ndiri pamba. Saka vanabamini vakati munda hautengeswi nekuti iwe hauna munda. Munda ndewedu isusu vana baba. Saka iwe toda kutokupa hoko pako, hatisati tokupa pako. Saka ndo zvakaita kuti tisazoenda mberi nenyaya yacho. Zvikanzi endei mhosva ndasingazvizivi, ndachangopedzawo chikoro plus ndonguva yatata vabereki vashaya. Upenyu wangu wakandiomera. Wakabva wanditi waikumbira pekurima nzungu wakazopesera kuti inini ndiri kuti ndaudzwa shamwari. Dambudziko izvi zvirapa api? Dambudziko rape kuti ava vari kuisa waya mumunda macho. Inini ndakanzi taura kuti mari unoiwana rini. Ndikati after 3 months ndikatsvagawo as from ndozoiwana musi wa1 January. Tikawirirana nawo wese. But takafungidzira kuti zvandadai kuchanzi ava vachambomirawo kuramba vachirima nekuisa waya yacho. Asi mambo akavakurudzira kuti Ishe vakati ngavaise waya. NdiIshe Muponda? Akati waise waya? Waise waya palendi yawakawatengesera? Meaning kuti Ishe akati zviri pamutemo kutengesa lendi? Ndizvozvo. Ndozvazvikutaura? Ndizvozvo. Ndizvo akataura. Iwe dzosera vanhu mari yako lendi haitengeswi. Ndizvozvo. Andizvo? Ndizvozvo mama. Vanhu vanofanira kumira kana nyaya enda kudarika wanini, nyaya inomirwa. Ndizvo chaizvo. Nyaya inomiriwa kusvika yapera. Iwe musi wakapiwa kuti unofanira kungabhadhara mari kwadzosera mari by musi wakato. Date racho rakasvika? Ratisati. Saka wakuisa fenzi sei? Handisi kuziva. Ndo nyaya yaita kuti ndiwe panapa mama.
noti ndakati Mira, ndidzoke. ore sungai bambo. Sungai bambo. Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira padare mambo mutasa. Yes. Sando zvechokwadi. Ndisitaura zvechokwadi. Yes. Ndikanyepesha batwa nemhosva. Ndikanyepesha batwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsire wangu. Mwari andibatsirewo. Sembo kutsana. Taure uyo mukomana uyo akakutengesera land. Wakanditengesera. Akutengesera land vamaenda kwaishe Mponda. Ehunde. Zvikazi naishe sorry ndikangotangira hangu kumasopishani. Ishakati chii. Ishe wakati uyo wakabatwa nemhosva. Zvikanzi iwewe wakatengesera munda ausati imhosva here kutengesa munda. Hazvibvumirwe nemutemo. Zvikanzi ishe ari kutonga kudaro. Ndobva vaitoenda kuti hasha. Vaita hasha kudaro zvinzi marima iwowe odzoserwa kana mari yako kandorima. Wabva nita hasha. Vaita hasha kudaro. Ndopa ndikuda. Wakanzi wodzoserwa mari yako kana kuti iwewe worima. Ndobva mapiwa zuva ripi rekuti anofanira kunge abhadhara mari yake. Ningirini zvakanzi December rini? Gore rineri 2024. 2024. December zvasati asvika makufenzerei. Zvakanzi ndokuti mombe dzinozodya chaakupinda mumwaka wokurima. Makapiwa up to December kuti munhu anofanira kudzosera mari yake up to December. Handizvo. Saka meaning kuti payakatotaurwa decision iyo yekuti achakudzoserai mari by December, maifanira kuzotanga kufenza after December ndokunge kana atadza kudzosera ichi mari. But the fact yekuti makatotanga makutofenza imimi zuva racho rakapiwa rekuti akudzoserei mari harisati rasvika. Ndikasvika mazodzipura waya. Zvakapuwa mari. Mati. Mukapuwa mari yenyu muchadzipura waya here. Hunde. Mari tobvisa. Urumboisire. Pane zvinhu zviri apa. Mataura mega kuti akabatwa nemhosva yekuti hafaniri kutengesa nzvimbo. Munobvumirana nazvo kaizvo? Mari maiwo wani makore mangani uri pamunda? Pamunda. Ndane rine rare 12. 12 years. 12 years. 12 years. Saka waikoti gore rineko izotanga kudzoserwa mari after 14 years. After 14 years. After ayo iyi yakanyorwa tsamba iyi. Dare rakaona kuti munda mari marambe achishandisa. Ndizvo. Ndiyo ka decision yamambo. Ndizvo. Yamponda. Ndizvo chaizvo. Saka yekuti akudzosere mari yakazobva kupi? Ndiyo akaenda komangara kechipiri sori ndakudera zvisizvo. Ndiyo akaenda kuti nyaya yadzokera futi mugiraundi kechipiri. Kechipiri. Saka yadzokera kechipiri. Semu ishe ndobva achinja zvaakamboita. Wobva aunza imwe decision futi. Kuti chidzosera mari. Ndizvakaita. Ndizvakaita. Aiyo. Zvakakonzwa kuti ava vakaenda kunashe vakati inini aishatoendi mberi ba kana yatodaro because pane ma-LC4 2 akasiyana. Imwe iri kuti ita, imwe iri kuti mira. Saka tada kuzoti akazvinyora izvi ari kuti saka nyaya yakutoda kuti Muponda anga aripo ataure nyaya yake kuti nyaya chakambomira sei, toziva kuti nyaya yakamira sei. Because kana mutotaura imi kuti mune 14 years, to me it doesn't make any sense kuti after 14 years munhu aripo awaka wochidzidzosera mari. Ko mabuildings amakawaka ari kukombenzitwa nani? Ari kukombenzitwa mari anga wasati wawaka mama. Ivi nyange uri munda iwewe wakazidzosera mari. Wakatengesa mari 450. Saka wakazidzosera 450. Ndakati wandinyorere payment plan. Iyo hapo wati aiwazve payment plan yawakapiwa 450 cash. Wakuda payment plan. Andruza ndoda waedza kutsanangura kuti wakatozviramba wama ishe akati but iwewe nyaya iripo ndiyo kuti wakuziva kuti minda yakutengeswa ma 3000 yaane value ukati ndaakuida. Aiwa izwa wakambotengesa iri 14 years wanga uripi? Wakambote 14 years mwana kubarwa ukwenda sekonde
kokupedza grade 7 andi apedza grade 7 kokupedza form 6 patakatengesa izwazve kopedza form 6 kokuita 1 year college wechichinzosera muda wangu haiwa no unozanga tanga kutoita mauniversity kamukati mezvo dambudziko riri pana Muponda because Muponda haangapi decision haungapi majudgment 2 akasiyana same dare because aifanira ngati pawakadzoka kechi2 aifanira ngati shamwari because kuuya kwako kudare raMuponda kunoku iappeal against decisions yakapiwa kulower court naMuponda saka kana uri kuya kunoku iappeal handi saka then uri kuappeal against which decision because une madecisions 2 awakapiwa kulower court ndoda kutobatsirwa dzese dziri 2 dzibatsirike dziri 2 because dzakasiyana pakanetsa imwe iri kuti uyu rima ngepako imwe iri kuti dzosevha mari yako iye akati ndatadza kwazidzoka kechi2 ndikutongei ndipakazochitaura iye chitu dare rinotonga nyaya kechi2 chete kana paita new evidence kana pasina new evidence hakuna ndizvo ndakati izvozvi ndakutosuspecta foul play ndasaenda ndinoda Muponda wachanga aripo saka wakomana Muponda usesatadi ndoda Muponda ndikoti nyaya ipere ndiye akanyora madecisions 2 akasiyana I want to know why pamwe pandanda kuda kupedzesa pekuti semati 14 years apa taida kudzora mari 400 yawo vakati hatiide toda 7000 aiwa waida kudzosa rini before kumashure kwache izwa shamwari kana 14 years from now i2010 yeah i2010 handiti saka iwe wakatengesera munhu 450 in 2010 then you want to give that person back in 2024 450 iwe mombe iwe usataure zvese zvoutaura it doesn't make any sense kuti wakatengesa chinhu 2010 450 and you want kuti mudzosere munhu iyeyo 14 years down the line 2024 the same 450 papa ndisiwi iwo tatangu autozivi ndosaka azviiti ndoda uyo ndoda Muponda atauri kuti sei aine ma2 madecisions ndakatotora pekuti takambotaura namashure ukatiti 7000 here ndipadada kutaura nezvapo hatina kudaro takati izvo toonanawo kuti tatanga kuonana gore rino iri kuti akatara tese vachiti vada nzvimbo yavo makore esayaya vaindouya vachidzokera Harare asi vakambogarawo paumba izvo waigara kuHarare vaigara paumba ndovazoona kabasa kuHarare vachingomboshanda ndodzo kwaita izvo zvinezvi basa rapera futi basa rapera kwatanga kuti hanzi ndoda muta wangu pamakore esaya gore rimwe ndoatanga kusvika atambonana ngationa nesaturday nasheMuponda aripo ndiyo andakuda ndiani nyaya Saturday Muponda aripo usataure ndadondoda aripo zvakaitika zvese because already kuchinja kwaita decision kuri kutaura kuti pane zvaitika right